Pane competition ye music ine abbreviation yekuti CRTF inorevei? Chibuku Road to Fame. Okay, wow. Matiti CRT. CRTF. Chibuku Road G. Ndiani muimbi mkuru akaimba song yekuti Todi? Ndianzane kwa Mtukudzi. Nice. Ari mukadzi oro murume. Ari murume. Matthias Mary. Alright. Todi pane this girl. Anzaneko. Oliver Mtukudzi. Todi. Senzeni. Oliver Mtukudzi. Inembo ichinzi Todi. Senzeni. Wacha widu. Todiko. Capital city ye Masvingo inonzi chi? Capital city ye Masvingo. Capital city ye Masvingo. No. Masvingo ina capital city. Masvingo capital city yayo imasvingo. Adwe Masvingo do Masvingo. Saka kabiri capital city. Do capital city yacho Masvingo yoyo. Okay. Ndepi chibuku inoti pfa paunoivhura? Super. Yeah, that's correct. Super. Correct. Word zekuti super pineapple rine mapi mangani? Rine mapi mangani, rine mapi matatu. Rine mapi matatu. Yes. Okay. Super pineapple. Rine 2. Okay. Rine 4. Rine 3. 3. And 4. 4. 3. Rine 5. 5. Yeah. Ndiudzewo makala ezvivharo zvechibuku. Super banana, super ginger nesuper pineapple. Pane red, pane blue. Ndodzando nyatsokuziva. Color pane blue, brown. Last one. Last one. Be yellow. Okay. Kune blue. Red. Chimweso chakada ndoita like brownish grayish man. Okay. Doti mudzokorodze zvandiri kutaura nechirungu. Yakagadzirwa ine kaFlavour. Chirungu ndo chinondinetsa manje kunyanya. It was made with a flavor. Is that so? Or I must translate in the English? It was manufactured with a nice flavor. Is that so? It is made with flavor. Okay. They made with the flavor. They made with what? The flavor. They made with the flavor. Yes. All right. Cooking flavor. Yeah, cooking flavor.